Is indeed. I was having a conversation before I came here, and I said, why is it that Africa is quick to join the so-called superpowers when we are failing to think of Africa as a superpower? Why can't we begin to say, is it not possible for the region to sit down? We'll start with Sada. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, panapa ndine mashoko ataurwa naadvocate Nelson Chamisa, andaona akakodzera kuti ndiuye nawo kwamuri muzvionere, muzvinzwirewo, motaurawo pfungwa dzenyu kuti munofunga kuti chii nemashoko akaita sei akadai so handitika. Saka usati wabva panapa, make sure waisa comment mucomment section. Tisangakanganwe malosers vaive vane godo vaive tinokuchingamidzaiwo futi pa 0.5 Creative Studios. Make sure wasiya comment yako yekunyomba kana yekutuka kuitira kuti vagari panapa vanoteera chitubu vazoona kuti uri benzi kusvika papa handitika. So ndisingatambise nguva, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Aiwa, hatimire kufambira nyaya, ndo nyaya dzatinotoda idzodzo handitika. And then tikutaura izvo nezvegwenzi rephytomed. Phytomed ndo gwenzi riri kushanda zvamanje manje handitika. Gwenzi riri kuita zvinhu zvokutoti vanhu vakawanda vari kuita sei vari kurisenzesa. Saka bata namba dziri pascreen, wotaura nanzvadzi yangu ipapapa kuti ndabva nekuna DJ Holly. DJ Holly arikutaura iwo kuti mimi ndimunokwanisa kutiitira mutactic wacho handitika. Hanzi kana une zvirwere zvakasiyana siyana zvinoita sei zvinopedzwa negwenzi iri, nekuti gwenzi iri ndo gwenzi rikutoita sei riri kuita zvinhu zvamanje manje handitika. Saka bata namba idzo, poza zvako video, wobata wabata namba, woita sei wobatsirikana handitika. At the same time tikutaura izvo kuti munhu kana ane business ngaarongeke. Usaite business risina mapepa. Bhizimusi rinofanira kunge rine mapepa, uye rine mapepa akakwana, mapepa echokwadi. Saka tikutaura izvo kuti register company yako, bata Owen panamba idzo handitika. Anokurejistera company okuvhurira bank account, FNB bank account handitika. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zorongeka, zvofamba negwara chairo handitika. Ndakambotaura naOwen masvondapfuura ayo, and I will make sure kuti ndadzoka naye futi svondo rino iri timbokurukura tichionesana kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei handitika. Saka tisingatambise nguva, regai tipinde munyaya yedu iri kupisa zvamanje manje, nyaya yaadvocate Nelson Chamisa. Tinzwe kuti mashoko avari kutaura aya ane musoro here kana kuti ane musoro here. Rega titeerere tinzoti aufa. Ndisandapinda futi muclip iro riri, ndiringotaura kuti nhasi na8 o'clock ndichange ndichiuya futi nenational shutdown update, ndikuudzai zviri kuitika pazvasvika kuti zvakaita sei, zvakamira sei. So make sure kuti na8 o'clock manheru mwana wese ari panapa, and data unenge unaro handitika. Nekuti nyaya dzacho kwadzakusvika kwatiomei, kwaakuti tyisei handitika. Saka rega tinzwe kuti advocate Nelson Chamisa vari kuti chii. Is indeed. I was having a conversation before I came here, and I said, why is it that Africa is quick to join
the so-called superpowers when we are failing to think of Africa as a superpower? Why can't we begin to say, is it not possible for the region to sit down? We start with Sada. Diamond polishing is supposed to be done in Botswana. All of us will do the mining, but value addition is done in Botswana. As an example, gold is going to be done in Egoli, South Africa. All of us do the mining, but we all have to make sure that our gold is value added in South Africa. Zimbabwe, we give you platinum or chrome, okay? Because you do chrome, or depending on our synergies. We build Africa as a solid continent and as a superpower. It's possible. Right, amenoti muri kumaona sei, muri kumanzwa sei mashoko ari kutaurwa aya kuti hanzi tikabatana sevana veAfrica totanga neSADC. Amenoti kazheta kakanobuda here kunzi vanhu vakuzogara pasi vawirirana vataurirana iyo vachitadza kutsurana pakanyaya kadiki kengodza mwa kuti aona wangu apa yo wakabhaisa apa tozosvika pakuti takutoita bhizimusi tese. Amene tunoionawo sei nyaya iyi? Isa comment mucomment section wotaurawo maonero ako, mafungiro ako, ende mashoko arutaurwa naadvocate Nelson Chamisa aya unomaonawo sei kuti ane musoro here kana kuti ane musoro here? Saka tikatipedzise tinzwe kuti zviri kunzi chii pambera. But it's a conversation that begins with also appreciating that we are one together. This whole thing of being divided on the basis of our boundaries that were given to us. You know, boundaries that we have are not African. They are European. So, you know, it doesn't matter how much we work as Africans. If we have not reversed the vestiges of colonialism that were imposed on us, we will not be able to be another thing. Do you know when you are an elephant, if they call you a rat, it doesn't matter how big you are in size. You will appear like a rat. Yes. What they call you is what you become. So we have to be able to call ourselves who we are. Because we have been called rats when we are elephants. Okay? Our kings have been called chiefs. Yet you go to those who call us chiefs. They don't have chiefs in their own domestic jurisdictions. They have kings. Royalty must be treated as royalty. Not this habit of looking at a lion, you call it a cat. You know? And you accept when you are a lion that you are a cat. Even if as you roar. Right, mangozvinzwira mega mashoko angachitaurwa naadvocate Nelson Chamisa. Amenoti munomaonawo sei mashoko aya? Hanzi nyango wakakura sei uri nzou ukanzi uri svosve unogona kutozvibvuma nekuti unenge washandisirwa munyati, washandisirwa brain. Amenoti bohere kana kuti bohere. Hanzi iwo unombwa watozvibvumawo kuti zveshuwa ndiri svosve. Amenoti munomaonawo sei, munomanzwawo sei mashoko aya? Handitika siya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Tisingakanganwe vaya vegodo neshanje vanorwadziwa vaya siyewo futi negative comment imomo kuitira kuti vagari vepanapa vaone upenzi hwako, vaone kufumuka kwako. Handitika ndo video ranga ndinaro zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngasangane mu video rinotera.